Tinokudokesai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rechigumi nopfumbamwe mwedzi uno waKakunguru. Nyasi tanyepiwa kuti kwai anga ari gurukota rozvinoitika muguta roHarare nomudunhu roHarare kwai Oliver Chidau apfa. Wamwe wagoreketa kuti kwai agwarashiwa neicho chirwere chemwoyo, asi palibe zvareketika nomhuri yache kana wakuru wehurumende. Tiri kuti mweya wache uzorore murugare. Chipatara choUBH kubulawayo kwai chagomisa kumwe kuvhiya wanhu kwachinoita kunokwanisa kumbomisiwa kureketa kuno. Kwai izvozvi zvakonzewa nokuti kwai pachiribe mishonga yochiwewe zviri kuita kuhwadza. Ipapa wagotoreketa kuti anenge akona chekuzvitengera mishonga yache yochiwewe aiwa anozvikona achienda kovhiyiwa, asi anenge aribe kuzvitengera paribe kuvhiyiwa kunenge kuripo. Kwai wanhu bedzi vari kuvhiyiwa kureketa kuno, wanhu vari kuvhiyiwa zvokutoti wakareka kuvhiyiwa wanopfa, pakaita kunyangarirwa. Tiri muzvipataramo, chipatara chokaranda chatumira mukuru wacho kuti aende kunyika yoCanada kotsvaka mari. Ainodengu rokupemha aidi, pakaita kuhwadza atura hwanda yache pachipande atakura hwanda yache kuenda nayo iri pachipande achienda kokumbira mari. Nokuti achaboya yakawanda sei, tiri kuramba tichindopuruzira manja kuti dai akaboya yakawanda zvibatsire kutekaidziwa kurapiwa wanhu pachipatara chii. Wagari wokuMazowe wakabisiwa makore 5 apfuura naGrace Mugabe pawaigara paakapinda kuenda papurazi pachepo. Kwaiwapowa mari nyasi nomutongi wokubhindura akawapa mari inoita zviuru zvomari yekuAmerica 30. Kwai mari njokuti wakapaziwa dzimba dzawo nokubisiwa munzvimbo dzavanga vari. Kwai mapurisa ndiwo anofanira kubhadhara mari idzi. Idi tiri kuzviverera manja, tiri kutovimba kuti wachakasika kupuwa mari iyi kuti zviite zviri nani. ZvomuZimbabwe vakomana paribe kana ambozviziva kuti zvichapera sei. Nyasi gurukota rozvomagetsi soda zvemu ragotoreketa iro kuti kwai kuenda kuri kuita magetsi ya kuchiri gere mabi angu nokutoti pamusoro pokudhirikira kwemagetsi kuhwange kureketa kuno Kariba pokare yaendawo magetsi kwai mamiriyoni emawati anoita 125 achiri kubuda bapo kukaribhako muchinhu chaenda konhadziwa chatoenda kuSouth Africa ende chichagona kubenuka basi zuva rochi12 mumwedzi uri kuteera uyu. Kana chabenuka ochizotanda kunhadziwa pakaita kunyangariwa, kutoreva kutoti kutosvika pakati pomwedzi panenge pakaita kunyangariwa chaipo. Mwedzi unouyayo magetsi kunenge kuribe. Wanhu wazhinji wagovhunduka nyasi wachiona Herald yakaita kunyora nomawara makuru kuti kwai hurumende yakagowaka zvikoro zvitsva zvinoita chiuru chibodzi no200. Tatoseka wanhu wese wari kusaya kuti zviri kumboripiko zvikorozvo. Wamwe wafana wanouya padandemutande watanda kuisa mapikicha ozvikoro zviripo kare zvisiri zvinyowani ba. Pakaita kunyangariwa, unobva watoita kuona kuti wakuru wehurumende yedu waribe kana mashira chaiwo, wakaita kunyangarirwa. Hurumende yenyasi yagoreketa iyo kuburikidza nemakurukota kuti kwai bhuku revanhu vanoerenga kana vachida kufundira kutyaira dzimotika kwai rakaisiwawo muchishona nomuchindeere. Rekai tigoona kuti waribe kuita tsepwedechere kana kuti wakaita zvezvinhu chere, tinenge tichikunyepai. Bhangi ronyika ragoburitsa zvimwe pamusoro pomangwenjere ogoridhe ari kuda kuzotengesa aye. Kwai ipapa anenge ari kutengesiwa akaisiwa mari yokubereka inoita zvikamu 5 kubva muzana 5% pamusoro pomari yogoridhe iri panze yopasi rese. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichiita sei, asi wanhu kungwarirai nokuti bhangi iri parinoita kudandi kazhinji wamwe wanozochema basi. Wamutuli Ncube nyasi wanga wari kureketawo pokare kuburikidza netsamba yawagonyora wachitiwo wanhu vari kuitira hurumende basa ndo vamwe wanhu vari kukwidza mutengo nokuderedza mutengo nokuuremu hwemari yomunyika iyi. Kwai izvezvi wari kuzviita izvi nekuti wakabhadharwa mari wari kubva wamhanya pamusika wopanze kuti waende kotora mari ikweyo, pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvichapera sei. Wari kuti iwo zvikaramba zvichiitika izvi wanhu wachabisiwa kurambidziwa
kugosenza nehurumende pokare rekai tigone kuti zvichaita sei izvo zvitinge tikunyepai. Mari yokuAmerica nyasi yatengiwa kana mari yomunyika yawanda zvokuita 403 nomasendi 40 403.40 iyo mabhondiya. Ipapa kunyasi kwagopuwa mari yokuAmerica inoita mamirioni 23 kumakambani anenge achida kutenga zvaari kutenga. Wari kuda kutenga mafuta odhiziri nomari yokunze kwenyika aderedziwa nomasendi 6 kuita dhora ribodzi nomasendi 70 kana iri mari yomunyika mazana mapfumbamwe anogumi noina nomasendi 45 714.45 cents. Kana iri peturu kwai dhora ribodzi nomasendi 40 kana iri mari yomunyika mazana 645 nomasendi 35 675.35 cents. Nyasi pokare kumwe kunyadzisa kwanga kuripo kwai mubedu anonzi Wilfred Mpofu kuBritain akagonyepera kuti ano chirwere chegomarara zvakaita kuti agomore mari inoita zviuru 40 zvamapondo okuBritain pakaita kunyankariwa chaipo. Ipapa atoisiwa mujeri nokuda kwaizvozvi idi zvakaita kuoma chaiko inoita kusaya pokupinda nokunyarira. Tiringedzo pasi rese. Kwai nyanduri Don Matera apfa, tiri kuti mweya wache uzorore murugare. Idi akanyora nduri dzakawanditsa dzaivhiringa warungu dzichiita kusimudzira mweya yayo watema, tiri kuti pamberi naye asi mweya wache uzorore murugare. Kubotswana kwasungiwa washanu wokuSouth Africa 3 nowairi wokuBotswana wanga wachinzi wada kuba mari mudzimotika dzinotakura mari dziya. Aidi paita kunyangariwa chaipo asi tiri kufara kuti paribewo kwedu hwendo huno wasungiwa ipapa. Kwai kuna wamwe wakuru wamakambani wokuNigeria wakabatiwa nomhosva yokutekaidza mari zvisiri pamutemo zvomari inoita 161 wamamirioni wemari yokuAmerica iko kuAmerica. Kwai ipapo watobatiwa watoisiwa mujeri chaimo pakaita kunyangariwa. Rekai tigone kuti zvinopera mushechere kana kuti zvicharamba zvichiita sei tinenge tichindonyepai. Kwai mhuri yaEduardo dos Santos yagoreketa kuhurumende yekuAngola kuti kana wachida kuti mutumbi wabambo wavo uende kuAngolako ngavarekerere zvese zvavari kuvanenedzerazvo wasiye wachiita zvawanoda. Aidi indi kutoti dai wari wamwe waindowanyepa kuti aiwa garai hino mutumbi wenyu asi mhosva dzenyu dzinoramba dzindoripo nokuti mhosva inorovaba. Munhu rudzii wekuda kutekaidza unhu hwakadaro. Tinozvidaba izvozvo toimba kuti hurumende wachaita tuzvinhu zvikavareka kuenderera mberi. Kambani yoAvenge kureketa kuno iri kuita kufara nokuti yapuwa basa kuAustralia mari inoita 600 omamirioni omari yokuAustralia. Pakaita kunyangariwa kana wakomana ipapa wari kuita kufara nokutoti basari ndiro basa rimwe rakakuritsa pasi rese rawanga wasati wamboita. Izvozvi zvakavanakira. Rekai tigone kuti zvinoita kuti zviite zvinhu zvinochere kukambani iyi nokuti yange yapinziwa musheshi chaiko makore mashoma apfuura yamu. Tichiringadzo mutambo woFootball Association of Zambia wagoti iwo wari kuda kuti watande pokare kutamba mutambo wagotamba noadzimai wokuSouth Africa nokuti wakabiridziwa pena yawakapuwa nokuSouth Africa iyi. Nokuti zvichabvumiwa chere rekai tigone kuti zvinoita sei. Asi takadaro zvedu panyasi toperera pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.